Picture iyo ine zvinhu 3 zvanyudza varume vakawanda. Iwewe semurume usati wapuma hama dzako huroyi uchiti dziri kukusimudzira mhepo yeurombe, usati wabhadhara 1-on-1 yekuenda kunoona pasta uchitsvaga chiri kumisa destiny yako, chimbozvibvunza kuti unozvidzora zvakadini pazvinhu 3 zviri apo. Nekuti picture iyo ine zvinhu 3 zvaita kuti varume vakawanda vafe vari marombe, asi vakambowana mukana yaigona kuvasimudza muupenyu hwavo. Varume vakawanda vakawana mukana wokuti vaigona kugadzirira vana vavo, madzimai avo nehama dzavo nhaka yaizovabatsira kurarama upenyu hwemutambarakede. Asi zvese izvozvo zvakashaya basa nekuda kwekusazvidzora pazvinhu 3 zviri papicture iyo. Zvinhu 3 zvandiri kutaura nezvazvo wazviongorora here ukazviona kuti ndezvipi? Zvinhu izvozvo kutaura chokwadi hazvina kuipa, asi attitude yako kana kuti maitiro aunoita kana uchinge uri pazvinhu izvozvo ndo anodhitemaina kuti zvichakuvadza sei upenyu hwako. Kuti iwewo semunhu wemurume unozviwanza sei, unozvidzora zvakadii kana uri padhuze nezvinhu izvo, ende kuwanda kwezvinhu zvaunoshandisa, tomboti uri murume unoshandisa zvese zviri 3, zvinoreva kuti machances ako ekufa uri rombe ari very high. Murume wese anokwanisa kuzvidzora nekuzvikontrola pazvinhu 3 izvo, murume iye haabatiki, haatangiki, ende ane mukana wekuenda kuri nelife. Saka iwo semurume zviongorore, uzvione kuti wakamira papi kana tichitaura nezveattitude yako neunhu hwako towards zvinhu 3 izvo, nekuti ukasazvingwarira zvinokunyudza, unozodemba wachembera uri rombe usina chinhu.